Kamba ndiye avawo mutevedzeri wangu. Mhuka dzose dzakagutsurira dzichigutsikana ndokufara dzichitenderedza kamba ndokumusumudza dzichimukanda mudenga dzichimugama dzichimukanda mudenga dzichimugama. Zvikanzi naNzou, iwe tsuro nyamashiripiti, waiti uri pimbirimano changamiro wamazano, nhasi pako pakuperera. Wakaramba kuchera tsime, pashure pacho wakazouya kuzonyengedza mhuka dzaisara dziri patsime pano uchidzipa uchi unodhaka, pedzezvo wobva wadzisunga mbira dzakondo, iwe womwa mvura yedu wosiya waibvongodza. Ah, midzimu yako yadambura mbereko nhasi. Vatsuro vangu, kudoombera mumavoko, kudochema, kutodini? Zvikanzi naNzou, iwe Shumba, uraya tsuro uyu izvozvi ugopa vana bere ava variye. Ipapo changamire bere vakanga votorwerwa rute. Tsuro ndokubva wobudisa maziso ake, misodzi ichichururuka, nzeve dziya nokureba kwadzo dzinoita pfupi, mufunge woryo rufu. Ah, svikaina tsuro, changamire Nzou, ini ndinobvuma kukanganisa kwangu. Ipapo tsuro aifunga mazano okuti angararama sei. Ndaisiya ndasungirira vanhu pano nokubvundura bvundura mvura sezvamataura, saka ndinokodzera kuti ndife. Asi sezvo ndiri kamunhu kane mutumbi muduku duku, mukandiuraya chivuraye vuraye, handifungi kuti vana bere vangandikwanava. Ndinoita muduku duku. Kana muchida kuti ndikure ndiite mumhu muhombe, endai munondiurayira padota. Shumba akatakura tsuro ndokuenda naye padota, akabata muswe watsuro ndokumuzvamburira padota paye. Muswe watsuro wakasvotoka ndiye svoto, dota riya ndokubva rambumuka richikwira mudenga richizara nzvimbo yose. Rakabva ratosvora shumba nedzimwe mhuka dzakanga dziri pedyo, zvokuti havana kuzovona pavanga parovererwa tsuro. Pakazopera bukuta rose riye ranga rapfumbuka, vakanotarira panga pana tsuro, wanike hapachina. Tsuro wakandiisa kupi? Ah, hehe. Shumba akadotsvaga-tsvaga mudota muye achiti dzimwe nguva tsuro achafushirwa nedota, asi haana kana kumuona. Akaenda kuna Nzou akanoti, changamire, tsuro hatina kumuona kuti azoenda kupi, tangosara takabata muswe uyu patanga tamurovera padota. Indofunga kuti kuda pamwe atiza zvambumuka dota. Zvaingunotaura Shumba kuna Nzou, Nhoro akashevedzera kuti, tsuro uyo uyo akamira paseri pechuru uyo akabata muchiuno make uyo, ah, anenge ari kutotisveveredza pamusana pokuti apunyuka. Zvokwadi tsuro aitovasveveredza, manzeve ake ari mudenga achiseka zvake achidonha nemanhede. Ah, Nzou ndokubva ati, naye vakomana, anenge amubata ngaabva amuuraya. Mukadzi dzakati riri mbinu kurimbinyuka dzakananga kwanga kuna tsuro dzichimudzingirira. Tsuro ndokuita tsoka ndibereke, zvitsitsino zvichirova gotsi. Shumba akabva asiya dzimwe mhuka mukumhanya, akatandanisa tsuro. Tsuro ndokubva apinda mubako, dzimwe mhuka dzakanga dzasara kumasure dzichitevera. Tsuro achiona kuti zvinhu zvaipa, akabva afunga zano, akati, vasekuru, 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 kuna Shumba, bako raakuwa, batirirai ndimhanye kundotema mhanda. Ah, Shumba akabatirira bako riya achifunga kuti zvechiwa ranga roda kudonha, kutobatirira kudosadharara, kutobatirira kudosadharara, ndokuona bako riya harisi kudonha. Akafunga kuti isimba rake ranga raita kuti zidombo risadonha. Akaramba akabatirira. Pakasvika dzimwe mhuka ndokuwana, aa, changamire Shumba vari kusadharara vachisunda dombo, vachisunda dombo. Zvikanzi, ko zvaita sei nhai sekuru Shumba nedzimwe mhuka? Zvikanzi, a, bako ranga roda kudonha, saka ndadini? Ndosara ndakaribatirira kuti tsuro aende kundotsvaga mhanda yekuti tozotegera dombo iri risadonha. A mhuka dzakananganidza bako riya, dombo riya, dzichitarisisa ndokuona kuti aiwa, nhai sekuru Shumba, madii kusuduruka tivone kuti rinodonha here? Shumba paakasuduruka, dombo riya harina kudonha. Ko raigodonha seiko rakanga rasikwa rakadero naNyadenga? Mhuka ndokubva dzoseka. Zvikanzi, sekuru Shumba, mabatiswa dombo kaini? Kubvawo zuva iroro ndopakazobva dimikira rokuti kubatiswa dombo, zvichireva kunyengedzwa, kuitiswa chunhu chisingabudiriri, chunhu chemanyepo, sezvanga zvaitiswa Shumba naTsuro. Zvino Tsuro zvaakabva apa akaenda kuhama dzake. Asvika kuya akadzishevedza pamwe chete akati, inzwai hama neshamwari, ndine chirevo chiri kubva kuna Changamire Nzou. Zvanzi naMambo Nzou, mese vana Tsuro svotorai miswe yenyu, ndikangovona Tsuro ane muswe chete moziva kuti pake pamuperera. Izvi Tsuro aiitira kuti kana akateverwa nedzimwe mhuka dzikasvika pagungano retsuro dzichaona tsuro dzese dzisina chii muswe. Aiziva kuti nokuti iye akanga asisina muswe asi dzimwe tsuro dzakanga dziine muswe, mhuka dzikasvika zvaizova nyore kuti dzimubate. Saka dzimwe tsuro ndokubva dzaterera ndokusotora muswe dzichifunga kuti ishoko rakanga rabva ipi, rabva kuna Changamire Nzou. Kubvavo ipapo tsuro nanhasi haina muswe. Ndipo pakafira sarungano. Tosangana zvakare muchirongwa chinotevera tichiverenga imwe ngano itsva. Muineni wenyu Jaya Guru, Dapi Mushagadi Mukuru, Dapi rahunanzva romutakunanzva, mutakunanzva wokuita kunanzva, ndichikuradanurirai ngano dzinonakidza, kuradanura kuti radanu radanu, kurenguka renguka kuti rengu rengu, kuita vulengu vulengu, nebutedegu hwegude kudero muzukuru wavo nasekuru vachijuru jamajuru pachuru.